salibonani kunjani makadi zvenyu dhumela enda varuvini vamusanda nhasi tadzifambira zvekare tiri kufamba tichitsvaga nyaya dzakasiyana siyana hatisati tapedza nayo yekwamadzibaba eShimayo yekulili farm tichaifambira kusvika tanyatsoivhundunyura kusvika kwaikaperera chaiko chaiko. Last time mukatarisa video ratakaita takaenda kumusha kwavo kwakatangira madzibaba eShimayo tikatsanangurirwa zvakawanda wanda kuti murume uyu zvichida wanga huri urombwa nenyaya dzaibuda mumusha mavo. Nyimwe nyaya yakabuda zvakare ndeyekuti babava nevamwe vavanavo kwavari ikoko kunyanya vakasungwa vari mujere ava hanzi mazita avari kushandisa haasiriwo ari pachitupa. Nhasi tina baba vamurombo kuno kuHighfields kwamachipisa vane mukoma wavo akashayika achinge aenda kwamadzibaba eShimayo. Rega vatitsanangurire vanyatsotudza kuti zvii zvakaitika kubva pavakapesana nemukoma wavo uyu ende mamwe magariro avakaita avanga vakuita nemukoma wavo uyu kutanga paakatanga kunamata kuchechi yeJohani Masowe gore jena penyera. Vamurombo makadi zvenyu ndinokukwazisai. Aiwa takasimba makasimbawo. Ndokumbira mutitsanangurire kuti pamakazopesana nemukoma wenyu uyu magariro amaiita naye achipinda chechi nekuzobva pakuti akusumuka akuenda kunyabhira kulili farm. Maita basa nekunge muchitigamuchira kuti tinge tichitsanangura zvakaitika pakati pedu isu sehama naye mukoma wangu wekuzoshaya. Mukoma wangu isati yamadzibaba eShimayo yaive iri yekonzi madzibaba Nehemiya. Saka iri yamadzibaba Nehemiya kudaro tanga tisina dambudziko nemukoma wangu mukuita chitendero chekungenda kuchipostori. Asi mitemo yakazotanga kuchinja kushanduka pakashaya Nehemiya. Pachizonzi iye madzibaba eShimayo ndiye amukuru wesangano. Ndo pavakati mukoma vakatanga ndingangoti kutanga kwazvakaita vakatanga kuti govera hembe dzavo vaitopfeka hembe fanikidza ndiri dzandakangopfeka idzi. But then Masowe dziya vaipfeka on a Thursday vachienda kumasowe vachinorarako vainorarako Thursday vozodzoka musi weSaturday. Saka ndo pavaizopfeka idzi. Asi vakazosvika pakuti vakati govera hembe vachiti idzi dzadzepanyika chitendero chedu hachichabvumidzwa kuti tipfeke hembe idzi. Vachibva kudaro nemitemo kuchinja kwayanga yakuita sangano rakutungamirwa namadzibaba eShimayo vakazosvika pakuti havachada basa. Vachiti ivo kutsanangura kwavaita vaiti mweya wavati musashandire vangerengere zviitirei mabasa emaoko. Saka vaisenza kumasasa uko vachigadzira vaisenza munoiti fiberglass. Vaigadzira mabathtub, vaigadzira mabasin, vaigadzira machemba, vaigadzira zvakawanda zvavaigadzira pakambani iyoyo. Then vadaro vachiramba basa vanga vati govera hembe. Vabva izvozvo vakanga vari kutoona maTV, vanga vatone maDS avo vachitosubscriber kumbavadi vapera kuzvigovera zvese zviya nekuzvivharisa. Neimwe nguva ndingangoti at one point vakasvika pakuti vanga vasakwanise kutaura pafoni. Ndichiri kutondera vafonerwa nemukoma wangu wekubulawayo, mukoma mukuru watasara naye. Havaikwanisa kuti vataure naye pafoni vachida kuzwa nekuti ndiye mukoma anga aripo ndini ndandotedzera naiye. Saka vaitoramba kubata foni. Vaitoti foni zvine satanism mukati. Saka ini ndaitoti mukoma vati zvakati imi muri kuti kudii. Ini ndaitopikira vachiramba kuisa handset panzeve pavo. Saka zvichizodaro ndo pavakazosvika pakuti sezvinhu zvazvaongoramba zvichingodii tumitemo tuchingowanda. Vakazosvika pakuti vakaoneka hama vachiti hamuchisiri hama dzangu nekuti ini ndawedzinza rekwa Abraham, Jacobo naIsaka ndokutaura kwavaita. Saka ndo pavakazosvika kunooneka hama kuna ana baba vatasara navo, kunesu, kuna vana sekuru kwakabva mai. Saka vakaenda vakunooneka vachiti hamuchisiri vedzinza rekwangu, ndadzinza rekwa Jacobo, Abraham naIsaka. Saka inini ndaigara navo pamba. Saka pane imwe nguva vakatosvika kundiudza kuti hatichakumbidzana newe kana chingave chipikiri kana ingave sando, ndakumbidzana nevapostori. Ndo pandakati naye mukoma naye madzibaba
mukugarisana kwatiri kuita kuti tiri kugarisana zvakasiyana siyana mukashaya chinhu mungatadzire kuenda pane munhu apo mungoti ndibatsiro nechakati nekuti pamwe mupostori anenge asiri padhuze saka ndokuramba mitemo yacho ichingodaro kumba vazosvika pakuti transit isiye kugara mumaguta nekuti muchaitika hondo ichadeuka ropa kupfuura hondo yekusunungurwa kwakaitwa Zimbabwe. Saka hondo yanzi ichaitika mumaguta, saka taakufana kunogara kumusha. Ndo pavakabva kupi Pamba vakuenda kupi kumusha kwedu ndekwa Murehwa kuZumba mubhuku rekwaKangara. Saka vaenda ikoko vakatanga kuita dambudziko regumbo ravo raizvimba. Saka gumbo richizvimba kudaro vakambouya kuno kuHarare pane pavakamboti uyei kuHarare tikatona gumbo ravo rakadii rakazvimba chichichi kubva vangodzokerwa kumusha. Saka isi takatozonzwa kubva kwavakaita kumusha zvichinzi takafonерwa nevanhu vemumaraini vemubhuku redu maKangara vavakidzani ndo vakazotiisira mameseji vakaisira mameseji kwandiri nekune mumwe mwana wedu zvichinzi madzibaba vatama vatora rori vahaya rori vatama vatora zvinhu zvavo vaenda. Saka isusu mazuva iwayo sekutaura kwandamboita kuti vanga vasataure nesu vachiti hamuisira hama dzangu kuvafonera vanga vasadairi isu takangoti pamwe munhu angoitawo zvekuti haasi kutaura nesu haasi kutaura hachataudza nesu ati hatisina ukama. Saka pakutanga isusu takafunga kunzwa kwatakaita nemarunyerekhupe takanzwa zvichinzi vaenda kubhuhera kwemukadzi wava kugara naye ava vanga kugara naye kuzosvika pakufa. Saka shoko rekuzoziva kuti vanga vari kuLily Farm takazoriziva through maWhatsApp nekuti kune mumwe muzukuru wangu inini mwana wasisi vangu dangwe remba medu anonzi Colin Shamu anogara kuSouth Africa. Saka ane muzukuru wakewo kwakaroorwa sisi vangu ikoko. Saka ndiye akapfuura zvokuti angopfuura akanga atiza sangano iri manje kwaIshmael kunonzi kuNyabhira. Saka mukadzi uyu madzimai ava ndo vakaita come across vanhu vachitaura nezvekunzi madzibaba Peter vakaita sei vakashaya varwara zvikadai. Mukadzi uya kumva arekodha maaudios avayo kumva nekuti mukadzi uya aitoziva kuti ndisekuru vane vasekuru vake vanonzi Colin uku. Saka arekodha maaudios aya kumva atumira kuna Colin kuSouth Africa. Then Colin atumirwa maaudios aya ndo paakazondiisira mameseji paWhatsApp inini achiti asekuru makapedzera kutaura namadzibaba rini. Ini mubva ndangomuti ndakangofananawo nevamwe vese madzibaba tikataura navo havasi kuita sei havasi kudaira mafoni. Saka ndataura naye ndichimupindura izvozvo ndo paakazondiisira maaudio aye manje ekuti madzibaba Peter vakashaya vari kuLily Farm mukabvunza kumapurisa ekuNyabhira munofamba makadai moenda paLily Farm. Saka tanzwa mashoko iwayo semhuri mubva tazongoizeyawo kuti ko nyaya yatiri kunzwa kai. Saka pakazoitwa urongwa hwekuti pane vanhu vakazoenda ikoko kune hanzvadzi dzangu mbiri koita mudzimai wemunin'ina wangu anonditeedzera koita ambuya ndo vakazokwanisa kufambira nyaya dzacho vachibva vaenda kupi kuNyabhira Police kumba vatozofonera nekuti kwainzi hakusvikiki zvoungosvika iri kuwere kana wasvika. Saka Nyabhira Police ndo yakazotaura nana madzibaba veikokoko vepaLily Farm pacho. Saka mbava vazoenda nemapurisa epaNyabhira Police kumba vazoskuona iye mudzimai wavo pavakazoshayiwa vanga kugara naye uyu anga wechipiri uyu. Saka mudzimai wavo ndiye akazongosvika achivanongedzerawo kuti guva rake ndeiro. Saka kuvigwa kwavakaitwa nekurwara kwavakaita hatina kuziviswa. Then ivo sekutaura kwemudzimai wavo uyu vanonzi vakashaya musi wa31 July 2021 kumva vavaviga musi wa1 August 2021 asi isu takazozviziva mid November 2021 iyoyo through social media tichingozonzi vapfuurawo napa pachinzi vakashaya kuzodididi. Saka kubva kurwara kwavo kusvika kuvigwa kwavo hapana kana weukama akadedzwa kana kuziviswa kana kuita sei. Saka ezvino tine urongwa hwekuti dai takwanisa kuti tikwanise kuwana kana kubatsirikana kana kuti tikakwanisa kuunganidza mari toita urongwa hwekuti mapfupa avo afukunurwe. Then taita kuti mapfupa afukunurwe kunongedzerwa kwatakaitwa. Then kwakuchizoonekwa kunzi pamwe tingaite maDNA here ekuti tinyatsoziva kuti chokwadi mapfupa
afukunurwa ndiwo apita murombo. Saka ezvino ndo urongwa hwatinahwo semhuri kuti tizive kuti tingazvifambise sei. Alright, ndinotenda Vamurombo. Asi kune vakaenda kuLily Farm uku vachibvunzurudza uyu mudzimai wanga akugara naye vanova maiguru venyu mukadzi wamukoma, vanotsanangura ivo kuti chii chakanyanyovadzimba kusvika pakufa? Sekutaura kwandamboita kuti vakanga vachirwara negumbo. Gumbo raizvimba, ranga risina ronda, raizvimba gumbo ravo. Saka kurwara kwavakaita negumbo uku, iye mudzimai wavo ivo maiguru ivava madzimai aya vanoti vakarwara kusvika pakutadza kudya, kusvika pakutadza kufamba, kusvika pakutadza kuita sei. Saka ndo pavakazobvunzwa vachinzi, ko imimi kurwara urwere hwese hwakaitika kumunhu uyu makadii kudzoka nahama kana kufamba makauya makatiudza? Saka ivo kutaura kwavo vanoti matauriro avakaita, mhinduro yavakapa vakati hanzi tatiri mulockdown. Saka hii 2020 kai zvikanzi kufona zvikanzi hatibvumidzwe mafoni. Saka vakati vanga vari mulockdown, asi sekuziva kwatinoita 2021 kwaiti ukaita nhamo kana urwere vanhu vaingofamba even kubva muno muHarare kusvika kuBuluwayo chaiko kana kuChipinge vanhu vaingofamba. Saka ivo vangati kubva pano paLily Farm apa panyabhira apa kuuya pano paHighfield kana kunana Glenview kana kunana Budiriro kana kunana Glodina kwese kuna hama, hakuna hama yavasingazive. Ivo maiguru vangu vakashayikirwa nemurume apa. Saka ivo vakati no tatiri mulockdown, hataibvunzwa kufamba mafoni, vakati mafoni hatibvumidzwe. Saka ndo mhinduro yavakapa iyoyo. Alright, asi ivo mukunzwawo kwamunenge muchiita, nokuti mukugara umo mune atingati makuhwa anenge achifamba, vaigarisana sei nana madzibaba Ishmael mufamu imomo? Zvizhinji ndingati handingazivi zvemufamu mukugarisana kwavaita, asi pakabuda shoko rekuti madzibaba Peter vashaya. Pane vamwe ana madzibaba vakanga vatiza iko kusangana irori rekunzi zuva penyera, hanzi gore penyera nyika here chii. Vana madzibaba vakauya kuHighfield kuEgypt vachiita zvekubvunzira, vakapasvika pamba ndikataura navo inini. Vana madzibaba ava vachiti tatiza sangano rinoti kwakuitwa zvesatanism, saka kwakusaitwe zvekunamata. Vachitaura vachiti ivo vaitosvika pakunwiswa ndingati weti yegudo kuti vanzwe kuda chibonde. Saka ivo vana madzibaba ava vakatoti takatiza kupi ikoko. Ende futi pane mudzimai wavo wekutanga wavakarambana naye, vakarambana naye nekuti mudzimai uyu pavakatanga kuti vakunzi Ishmael ndiye hamuridzi wesowe, mudzimai uyu akati ini zvakuitwa kwandichaita sei handichazvinzwisisa, hakuchanamatwa chaizvo nekuti mitemo yacho yakuitwa haichisiri ishoko rekwaMwari. Saka ava mukoma wangu nyakushaya vakazoramba mukadzi uyu vachimurambira chikonzero chekuti handingakwanisi kugara nemukadzi asiri kupinda sangano randinopinda. Kana isu pakuzoti kuonekana kwavakaita nesu vachiti handichisina kukama nemi, nyaya huru yanga iripo yanga iri yekuti hatisi kupinda sangano ripi ravanopinda. Saka ndo nyaya huru yanga iripo yekuti no hamungakwanisi kuita hama dzangu nekuti hamusi wesangano rapi randiri kupinda. Saka ndo nyaya huru yanga iripo iyoyo kusvika vazopesana nesu, kusvika vazosvika pakuparara. Kurwara kwavo hatina kukunzwa besides kungoti ndakaona gumbo ramukoma rakazvimba kudaiwo, ndo patakapedzisira kuvaona kuti vari kudzimbikana negumbo. Asi makuhwa sekumbobvunza kwamaita, makuhwa anoti iwo uyu mukadzi uyu wavazosvika pakushaya naye, zvinonzi ivo madzibaba mukoma wangu vanga vechitatu murume kuurayiwa nemukadzi iyeyu. Nekuti makuhwa anoti mukadzi uyu murume wake wekutanga ane vana vatatu ava, zvinonzi murume wekutanga uyu akarwara nechirwere chegumbo ichochi. Arwara nechirwere chegumbo ichi anga ari munyai, nekuti uyu akarwara akafakawo, anga ari munyai ndiye akazosikotora mukadzi uyu kumva paita futi munyai kapa. Uyo umba anodi kumba arwara kumva afa, uyu munyai uyu kumba atora futi mukadzi uyu. Saka mukoma wangu ine anga ari munyai, munhu akazofa mushure meunga amutora. Ndokunzwa kwatinoita ikoko, nekuti audio yokuri kuti inokwanisa kuwanikwa kana kunana handizive kana kunana Econet, I don't know. Audio yoyo inototaura ichiti pana madzimai vacho ivo vaitotaura vachiti ava madzibaba mukoma wangu ashaya anga wechi3 kuurayiwa nemukadzi yeye nesame problem.
then kuzofa kwavakaita zvinonzi vanga vakunesana naIshmael kuti mimi ishe, nokuti vaimuti ishe, zvichinzi mimi ishe makati chirwere ichi chakapera chindirapai. Saka hanzi vanga vakudi vakunesana uku kunzwa kwatakazoitawo uku. Saka handizive chokwadi chaicho kuti zvakamira sei, asi sekutaura kwandaita kuti mashoko atakanzwa kunzi ndo zvakange zvakuita vanga vakunesana naIshmael nenyaya yekuti ndofunga vakasimbiswa kunzi chirwere hapasina, tora mukadzi uyu kumba chirwere chaicha sei. Alright, timbodzokera kumashure Mbijana pane vamati vakatiza kufamu ava matsanangura nyaya yekuti vaiti vaimwisa weti yegudo, ndizvo here chete zvavakatsanangura? Zvimwe zvezvinhu zvavaisangana nazvo vari kuLily Farm ndizvozvo zvavakanditsanangura, asi vakatsanangura havanazopinda mukati, asi ivo vakati kwanga kwakuitwa satanism. Saka kuti vazonyatsodonongodza kupinda mukati havanazonyanya kupinda mukati, asi iri ndo zvimwe zvavakanditaurira zvandakabata, but kuti vazopinda mukati ndivati chimwe chaiitika ikoko chii handina kukwanisa kudi kuvabvunza. Pamwe pane maonero avaitawo pane zvaiitika ikoko zvavakazoti satanism yakuitwa zvakazosaka kuti vabude musangano iroro here. Tiri kunzwa nyaya dzakawanda dzevanhu vari kunzi vakafa vari kuLily Farm uku, ende vanhu vazhinji zviri kuzobuda nyaya dzekunzi vanhu vakauraiwa variko. Imimi sehama muri kugutsikana here nemafiro akaita hama yenyu? Kwete, hatigutsikane, hatitogutsikane zvachose, nekuti kuramba kwandiri kuita ndekwekuti munhu haarwari, orwara hatiudzwi kunzi munhu arwara, munhu osvika pakufa hatiudzwi kunzi munhu adi. Dai pakawanikwa kana muzukuru kana mainini kana ani whoever akangosikuona munhu achipinzwa muguva iroro, aigona kuzoti aiwa ndakavaona vachivigwawo. Zvino kutaura kwandaita kuyako kuti takazosikongonongedzerwa nzi guva rake iro. Saka isu hatina kugutsikana nazvo, nekuti hatingangoere kana tanongedzerwa nzi ko iro guva rake iro ko kana asiri arimo. Nesatanism yatakambonzwa yanga yakuitwa kupi ikoko nevamwe madzibaba vakambouya vaya. Zvino murongoziva vanhu vari kushereketa ko kana pamwe pakaitwa marituals, hatizivi kuti zvii zvakaitika ipapo, even ari arimo pamwe pane marituals akaitika ipapo. Saka zvino zvakatotiomera semhuri sekutaura kwandiri kuita kuti tinoda kuti tikwanise kuti tikadaro kuri kuti tichakwanisa kunonzi paitwa exhume body yake, but tinoda kuti paitwe maDNA kunyatsoona kunzi ndiye here chokwadi arimo, nekuti hapana kana 1. Ndofunga ndakuudza kuti akanzi vakati vakamuviga musi wa31 vakamuviga musi wa1 August 2021, isi takazoziva mid November 2021 iyoyo. Zodai pasina social media ava vakatopfurawo vachinzwa zvichinzi nhingi akafa, pamwe up to now tiringoti hama yedu haasi kutaura nesu tichifunga kuti munhu mupenyu iye akaita sei akafa. Ofuchi ndandakangana pakushaya kwavakaita apa. Uyu mwana wavo handiti ati madzimai anga ane vana vatatu, mwana wavo one mukomana aitogara paEgypt, kumba kwedu kuEgypt uku. Saka vakashaya, iye akazviziva but haana kukwanisa kutiudza. Ndaitopesana naye, even mukoma wekubulawayo vakanga vauya nditicha vakanga vauya holiday August. Taitopesana mangwanani because ndiye anga kugara murumu mavaigara, ivo vanga kugara kumusha. Anga asingatitaura kuti ichi madzibaba vakaita sei vakashaya. Saka isu ndo patakazogara nemhuri tikati mukoma vakambva mutaura vakati aiwa iwo kuti kugara pano kwanga kuita hakuchaita, nekuti isusu hatisi kuziva kuna hama yedu. Ko iwo ukawana zvinokuwana, isu hama yedu haisi kutaura nesu, haasi kutaura nesu pafoni, hatizivi kuti ari kupi. Ko iwo ukawana zvinokuwana zvinozotaura kunani. Saka nyamba kutaura kwese kwavaita naye iye aitoziva kuti chii. Ndo paakadzingwa pamba, adzingwa pamba kudaro akazoya nerweseri akaskovhura mumba mamadzibaba like ndenge ndiri kumabasa, fanike nhasi mandoonawo ndiri pabasa handisi pamba. Saka akauya nerweseri akanovhura mumba zvichinzi akatora magemenzi nevanhu vakamuona, zvichinzi akatora magemenzi nezvimwe zvinhu zvamadzibaba. Adaro so ndipananzwa shoko iro ndakabva ndaenda pamachipisa papolisi, ndabva ndanomuripotera pamachipisa papolisi kuti aita unlawful entry. Nhamba dzake ndabva ndadzitsvaga ipapo anga akushandisa foni, kumba afonerwa panhamba idzodzo nemapurisa pamachipisa. Afonerwa kudaro kumba hanzi uya kuno tiri kuda pamachipisa police station, kumba akubvunza achiti ndiani, nyaya dzeichi. Mapurisa ava vakanga vamufonera vakati aiwa ndiri mupurisa, wandibvunza kuti nyaya yamuri kundidedzera ndei, iwe uya kumapurisa. Saka haana kuuya kumapurisa, akambaita sei atiza. Pandakazoenda ndichinomutsvaga nekuti aita zvekutengesa zvemusikasika zvema airtime chichichi paLosaka pamaterminus apo.
pandakazoenda the following day ndichibvunza kuti madzibaba atadiwa zvichinzi nevamwe vake vechipostori zvikanzi matakuriro anga akaita nemabhega anga ainawo anga achiratidza kuti atodi ari kutotiza. Ina anambo wataura kuti ndine nyaya yake kumapurisa, ndakangoti well kana mati makamuona akatotakura zvokuti ari kutobva panzvimbo panapa hapana chakaipa. Alright, nyaya yandingadi kuziva ameno kana makanzwa kune vakaenda kunyabhira vachinoratidzwa kuva mune nyaya dzaibuda kunyabhira ikoko kuLily Farm dzekunzi makuva ainge akati ndandanda vanhu vachifa zuva nezuva. Hamuna kumbenge manzwawo here kuti vakaona zvakaita sei kuMarinda kwavakaenda uko? Vakatsanangura ivo vachiti makuva vakaona ikoko akawandisa sekutaura kwavakaita, vakakwanisa kuenda ikoko vachiti makuva ariko akawandisa nekuti zviringonzi munhu akangofa ari kumbadi angofushirwa pasina hama iri kuziviswa yawongo. Right, funga mazvinzwira mose nyaya dzikuramba dzichibuda dzakawanda dzekwamadzibaba Ishmael kuLily Farm, asi madzibaba Ishmael sekuziva kwenyu maziviswa vachirimo zvavo nevamwe vavo vanokwana kuita 3 vachirimo muTirongo, asi kune avo vane nyaya dzavo dzavari kufunga kuti hadzina kunyatsobuda pachena, hadzina kunyatsotsanangurwa, hadzina kunyatsonzwika kunze uko nyaya dzekwamadzibaba Ishmael. Oro mune zvimwe zvamunozivawo zvaiitika kufamuko, tibate panhamba dziri kubuda idzodzi paskrini penyu, tinokufonerai, tinotaura nemi. Zita rangu ndinonzi Shora. This is Yabuda TV, Hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street in Azoona and Japa News, and Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yeah, ghetto youth, Kuchinja life, yeah, ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah, Sly Media.